Maria yotora. Yeah, ndatora. No, not Trishika. Unyanyisa kuzvisunga panapa. Ane bone pane nini kuti unyanyise kuzvisunga. Ende panapa pamba pako. Kunye baba. Aiwa, usunye. Feel free. Ande. Ini na pride. Kufura kumbuyenda ku out. Pata kukewa. So maybe tukuna utuka. Maybe kana uta. Kutuka. Nyamba aso tutuka mwai. Kana mangwana tutuka. Chukuru tatuka. Kono itwa sii panapa. Ngoni. Dora kono vara. Unoenda kunorara kumusoro. Chimwe chii chaurikuda. TV. Upstairs. Iriko. What else? Aiwa mai nini musatya zvenyu. Pano ndepenyu. Basi tokunza kudzoka ha. Sisi venyu zvava kutaura zvayo. Hatirare iko todzoka nachimanje. I think we got meditation at the table. Told me to write to now. But I'm going to do it. You are Kimber. Shukumira, my friends, I'm to Mamira tap and zap. Because I'm going to go to a shower. I'm going to go to a noise bumper. But I'm going to go to a shower. I'm going to go to a shower. I mean, not every day, no grandfather would do it in the lab, but as man to go and buy it to go to a shower. But I can go on to a shower. I should be not. I'm going to go. I will tell you about what we shall check. But do find nobody. But my second drop me. Hey, Trish. Uncle, Mam Kase. Saka pesa ngozi mundu one hiyo. Ndancho kuona kuona samna kwenda kubasi. Sezo rungondo na ndiri pana. Mazwano ndiri bazoro. I say my name, me. My foot am no Zoraya. I know what the chick. Not a chucky rock and my tag and my name. Ah, ay, ay, ay. Chi time chiti gaziroka chikafu. Wow. Ona baby. Ndizvo zvanganishida kuti tibike masikati. Okay. Amene ndozvaita but zviri easy man. Zviri zvingatombonetsa. But it is a meaning of all. Meaning, and the moon is here. Okay. Shall we say? Saka Kimberly. I don't. What has it meaning to end this outring? Pride. Then you may need no fun good umbrella. But what's she going to do, Papa? That didn't take a good search in Antraman. I want a queen, so I don't need to taste any. I'm going to go to the garden, and I'm going to make some out to a certain soup and those and daughter. Ah, but the yellow would tell her. I'll become an Indian. Then I want to become an Indian. Ah, that was the other girl I knew I'll go to my bigger soil. Why didn't you mind it? Mind it, I'm seeing my bigger man and guy. Then I'll be a bamboo.
Aiwa. Mananga runaka. Ngatondishayini nokubika mananga. Shamwari, inini izvo zvinotori busy kuti nditsvake something chiri sweet chinonaka. Andi chekubikira iyo, but utotora nonsense uchidya mananga. Ane basa rei mananga. But zvechirungu baby, tanzwa nazvo izvi. Okay, what is I now? Just saying you can out. Namai. Nasu katira genzo uyo ndoni. Vaya pane nguva skana tina kuonana. Ko ndikachafamba zvema mufambe kapai. Rupi. Yo chizoti ndoskira ndripise kubasa. Andwane kana teme kumbosorora mufambe. Maskana nema weekends. Ama tandiro andakaitwa nefulo. Andros ngait. She, ndona kana maziso akasuka wena. Weekend ka and talk on this. So munguva cheche iye kutoti inini time iri ndisunungukira and ina zvamai. Mukasati wese ndiona ka. Tokona kupedza kuri tisina kuona. Askana ka munungu saka 2 minutes. Mapanga apambo kwiro kana kombi kana bus up. Sorry. Uyu mini na wangu. Tata kwanza nyenye ndisina kutsana ngora. Anonzi Trish. Do anontedzere. Maradi. Ndiri pango kandiyo. Ndiri bo. Ndete. Ndi makafana na shem. Ruth. Tafana. Hmm. Iko nesi ta samoneka. Ato ne mwedzi. Mwedzi wagara pano apa ka. Iye ndiye atokura kudarika inini. Imagine. Ah ndokutozvona zvangu ndinobvota kufunza kuti asi mukomo wako kani. Ndakutoti kani kumusiya kana pano apa. Ozi. Ee. Lazima murume wako ndomuziva. Ayo kwa ziso here. Ah murume wangu adare. Zvine zvesanga ita ka asi kunyenga. Ne ngoko hako ikoko. Aiwa murume wangu ndomurambira. Medzi zvaina rerere. Kungokuro zvavo masu ake asi haizvozvo haiti. Ungazvibume rumu. Neuna kakaita rumu. Mungwarira. Ruka. Mungwarira. Ndokuziva. Otherwise even. Pane ningirikini yaitaida kuita ka business kataida kuita kaikani. Wakazoshamisa sei? Waine nyaya yakanaka iwo. Ka business kaikaika. Ndakazoona pa right place yekuitira that business. And a place iyo ine vanhu vakawanda vanoshopa around iyoyo. Mamkuru yamakaita nesura nakuifarira. Ndamuda ndikudzaikankani kuti handizvidi. Kuna imaini. Sambonyanyuita seiko. Ndi vanhu tinotaurirana. Trish, ini ndinogona kukuchengeta iwe. Zvese zvaunoda ndinogona kukupa. Dai wanga utori mumwe izvozvi, chitoti banguru, ndituriwo tende kuout. Ndoda kuendawo kumuvhi. Kwete zvekungovhunduka vhunduka zvaunoita izvi. Plus tasaone kusvika kwawakaitawo. Aisha. Ko ndorudo rwacho here? Kungatinyasuru tamba kazvakanaka. Kukuzoramba wakanyarara. Habaturunako. Haiwa wakapiwa zvako. Kungatichitaure kanyaya dzinopera. Uri kuti chiko?
That job is done. Sorry, Gary, where are you? I can't get a little bit of a girl. Kimberly, she was worried about you. Kumbago Ganaka. What you gotta say now, Kimberly? The total natural again, did you take away from work? Says, and down on a queer pump. Feel free to tell me anything. And humble son, should we take pride in anger and chat and just go to motion this is a must leave tanga letting what you are family. Tamba, but Nakatos or Noti, Zuki and Devira, Suvan is Suma. A banished Ruchinja Saga, a papandandam tumble fungoti. Di be uncle Pamba, the booty cried up the doctor. Di Tim Kazwa, Iam Kazwa, Aripo Saga, and the tumble zuti. Ndoita sei kuti ndodze sisi vangu azviiti nekuti ndonoti imba yavo inopara nekuda kwangu saka kutongoita zvinhu ndizvongoti ndibva hangu panapa ndende ndinogara samo kwazi panapa ndotoona sekunge ndichaparadzanisa imba yevanhu ndichaputsa imba yevanhu. Yatsondudza. She's a great tick. Pane zvakaita here pride, zvausina kufarira. Ndiudza. Mazuva ekutanga. Ndaikoti apamwe. Ndiba mukuru varikudi. Varikutamba namainini. But ndakatozvonoti bamukuru vanopinda muroo mangu. Vano try kundiseduce every day. And just tombonzwisisa kuti chichi kuiti. And just ike zvino handichatofili comfortable kugara pamba pasisi vangu. Ndotoona kunge ndikuru. Ndichitombozve kuti ndodi. Ndezvakaoma. Bankuru wako chaiwo. Pane zvavakamboita here before? Pari zvino hapana havo, but he tries to seduce me every day. Mm-hmm. Okay. Very sorry, dear. Usafunga hako nezvazvo. Ndichataura na Kimberly. Tione kuti tingaite sei. Mazano urani za kusuwa suwa. Amino joro mbuita suwa. Chiche mbunya suwa chiche. Ewa andi rupoi. Furi raiti? Masikati pepe panda kuda nikaenda kwa my prince. Mashura hundu wa chindu uzi. Suwa umu. Suwa umu zimba umu? Yeah. Ha, shukuru kuru.
Which one I put up and room over? Hands ask for second. I said, eh. I don't go Buddha. Go in. You won't watch a server, you won't know which one of a jiggy. Change up on the sea. That's wrong. I'm going to find another bank robber. This time. That was my key living. I'm set at all. I know what you know, see, I'm going to go to the bank robber. That's more than you are, buddy. I'm getting a million. I'm going to joke out, it's sweet and it's going away. Plus, you were our funny Runyan is a Jimpuni kids, and it. No fun of control, Zenin. Can and deceive even Bankruva. Feel free to go out as a session English unit. Pano Pampa Paco for Tipano, and it. A sample means you would accept a minimum no cook. You were named to the chin one. Are you sure? Yeah. One of my mother pieces was from Maori. Ah, no, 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 no. What's that? Ah, Pana. Tabana? Hmm. Scamator, Rudy. Tongo Mori, son. Mori, Mori. Shut up here. You're a trish and a purpose. Caspan is a troop near to eat as also for it. Oh, I can. What change, Amazon?